nezvandakaita pamwe ndaigona kuti mudarama neta garai chimirai apa unze chimbu saka ndovaigona kutaura kuti makura mukuru tiregai tichiita basa saka neno pamwe ndaigona kudaro asi ndoda kutenda mwati handinoda kudaro nekuti ndaona zvitozivaona kudaro zvinonzi tinotarisa vakuru nai ndobva tadzidza ndanzwa munhu machitaura izvozvo ndikati nenorega handichadi kuti ndizongosumuka ndobva ndatotanga kuparidza ndisina kutendawo vakuru vangu vandinavo josefa nashebha vatungamiriri vekugweru ndiri mwana kwavari asi ndinotamba navo ndoda kuti mundiverengere mashoko angu ndipinde mukati 4 number 1 vaefeso mumweya tiri vamwe. Shoko randiri kuda kuparidza nezvaro nderekuti mumweya tiri vamwe. Pane pandanga ndichifungidzira kuti ndichazotaura pandisingagoni kutaura nekuda kuti nguva yacho haizonditenderi kusvika ikoko. Asi shoko ranga ranzi pamberi umwe nomwe ngaachengetedze kudanwa kwaakadanwa nako. Ndoda kuti mundiverengere kuna vaRoma. Ngaachengetedzwe kudanwa kwaakadanwa nako. Rasumudziwa ipapo rikasvika parati iwo kana wakadanwa uri muJudha wokudzingiswa, chengetedza izvozvo kudzingiswa ikoko. Kana wakadanwa uri wakasununguka, chengetedza kuva wakasununguka kwako kwekuti usatsvagazve kuda kunozviisa kuti Judha. Saka munhu anga achitaura ipapo zvandinakidza anga achiti zvakuita kuti vhangeri yedu ichishaya chimiro kana kuti ichikanganisika ndechekuti munhu akadanwa ari akasununguka kana kuti akadanwa ari wokusadzingiswa akutsvaga kuzviisa kune vhangeri yekudzingiswa. Izvozvo zvinobva zvakanganisa kudanwa kwatakadanwa nako. Saka ndopainzi chengetedza kudanwa kwawakadanwa nako. Zvikanzi isusu takadanwa tiri verudzi rwechihedheni. Iri nguva tinenge tichida kutsanangura kuti rudzi rwechihedheni nerudzi rwechiJudha zvaichengetedzwa zvacho kurudzi rwechijudha ndezvipi, zvaichengetedzwa kurudzi rwechihedheni ndezvipi. Asi tozobvapo tozoti vhangeri yanga yakutaurwa naPauro apa yainzi imimi chingochengetai kudanwa kwamakadana nako. Patinozonosangana ndepapi ndo papuwa musoro wenyaya wekuti mumweya tiri vamwe. Vari kunzi mumweya tiri vamwe ava kutaura vanhu vechijudha nevanhu vechihedheni vanga vakunobatanidzwa mumweya. Saka ini ndasumukira shoko rekuti mumweya macho ndemupi matiri kuda kuti tibatanidzwe imomo, nekuti imomo ndo makakosha kuti iwe kana ukachengetedza kudzingiswa kwako unochengetedza, iwe kana ukachengetedza kusadzingiswa kwako unochengetedza. Asi chakakosha ndechekuti mumweya tiri vamwe. Mumweya macho ndemupi? Verengai 8 number 1 vaRoma. Ndati 14 namba. 8 verengai pa 14. Pa number 14. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya waMwari. Munhu wese anotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vaMwari. Iyeye munhu iyeye anonzi mwana, nekuti vese vatungamirirwa nemweya waMwari vava vana vaMwari. Right? Pa number 15. Nokuti hamuna kupiwa mweya wouranda kuti mutyezve, asi makapiwa mweya wokuitwa vana, watinodana nawo tichiti Abba Baba. Mweya iwoyo tinodana nawo tichiti Abba Baba. Verengai dzokai pa verse 9. Ipapo. Pa number 9. Asi imi hamuzi munyama. Imimi hamusiri munyama. Asi mumweya. Asi kuti mamumweya. Kana mweya waMwari achigara zviro kwazvo mukati menyu. Mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asina mweya waKristu. Kana musina mweya waKristu. Hazi wake. Hamusi vake. Ndati ndiri kuda kupinda mumweya matanzi tiri vamwe. Saka chinotiita vamwe mumweya ndechekuti kana zviro kwazvo mweya waMwari waKristu uchigara mukati menyu, muri vaMwari, muri vamwe. Asi kana usina mweya waKristu mauri, hauzi wake. Saka uhumwe hwemweya hunowanikwa kana mweya waKristu uchigara zviro kwazvo mukati medu. Pana mbotanga kutaura ndikati mashoko ayo ndiri kumaziva ekuti Mwari akati aumba munhu neguruva, anonzi apedza kumuumba akafemera mweya wake maari, munhu akava chisikwa chipenyu. Upenyu hwakauya nekuda kwemweya waMwari. Veregerai henyu kuverenga, ndichangotaura chete. Upenyu hwakauya kumunhu nekuda kwemweya waMwari waakafemera maari. Tikaenda pana John chapter 4 tichaona umwe murume anonzi Nicodemus achibvunza Jesu kuti
zvinombofamba sei? Zvinofamba sei zvamuri kutaura izvi? Kuti ndinofanirwa kunge ndakaberekwa kutsva, ndinodzokera here mudumbu ramai vangu kuti ndigonzi pano pandiri pano nditange kuberekwa patsva? Jesu anomupindura achiti, chinoberekwa nenyama inyama, asi chinoberekwa nemweya mweya. Saka shoko rekuva pamwe naMwari, kana kuti shoko rekuva vamwe chete, riri pamweya, kuti kana mweya waMwari uchigara matiri zviro kwazvo. Saka tikaendera pamberi apo zvinonzi nyama yakafa, asi mweya wamunotipa upenyu. Saka mweya waMwari ukapinda matiri, tine upenyu matiri. Paupenyu ipapo ndo panotiita humwe. Humwe hwedu hunowanikwa kana umwari uchigara matiri kuburikidza nemweya wake unenge wapinda patiri. Jesu akati afa, ndobva vadzidzi vake vakuda kutotanga basa, nekuti basa racho vanga vakatomboriita. Zvikanzi handikutenderi kuti mupinde mubate basa, indai munogarira paJerusarema mugarire kuuya kwemweya mutsvene. Kana mweya mutsvene ukauya, maakuzogona kuti muchitanga kubata. Tavaimirira ipapo kuti vatange vaita uhumwe. Saka mukazoiverenga pana mabasa avapostori chapter 3 nechapter 4, muchazoona zvichinzi vakaramba vachingosanganiswa pauhumwe chete ihwohwo. Ndo hwakaita kuti varambe vachikudzwa, varambe vachiwanzwa. Asi changa chakuitika ndechekuti pachapter 2 vanga vagamuchira mweya mutsvene, ukaonekwa uchimhara pamusoro pavo sendimi, asi ivo vakanzwikwa vakutaurawo nendimi dzemarudzi anga akasiyana siyana. Saka vanhu vanga varipo vakashamisika vachiti, varume ava vanenge vadhakwa, nekuti tiri kuvanzwa vachitaura ndimi dzakasiyana siyana. Asi ivo tinovaziva kuti vanogara muno, vakakurira muno, varume vepaGarirea. Asi zvavari kutaura vari kutaura zvatiri kunzwa. Pita anosumuka pakati pavo otanga kuvaparidzira achiti, musashamisika nevarume ava vamuri kuona ava, havana kudhakwa. Asi zvavari kuita izvi ndizvo zviya zvakataurwa nechiprofita, kuti pane mweya uchadirwa pamusoro pevapenyu. Mweya iwoyo wadirwa pamusoro pedu, ndiwo uchava wesimba uchatitungamirira. Vachibva ipapa vakatanga kutungamirirwa nemweya. Saka bhuku randaverenga rati, vanotungamirirwa nemweya ndivo vana vaMwari. Isusu pana pashuviro yangu ndeyekuti tigone kupindwa nemweya waKristu zviro kwazvo ugare matiri. Kana ukagara matiri tinova vamwe chete. Kana mweya waMwari usiri matiri hatigoni kuva vamwe chete. Tinotiitisa humwe, mweya wehuKristu unogara matiri. Rugare ngaruve nemi. Zvino pane shoko rinofanirwa kuti riparidzirwe rinzikwe mukati mehana dzevanhu. Rinoti kana rikanzikwa iroro, mweya waMwari unopinda muvanhu. Sezvinhu zvakaitika pana Pita paakadeedzwa paJopa, ndobva akaenda akanoparidza ipapo pane umwe murume pa10 dzamabasa. Pane murume anonzi Cornelius akaparidzirwa naPita nemhuri yake. Zvinonzi achiri kutaura mashoko iwayo, mweya waMwari wakapinda kune vanhu vese vanga varipo. Iye anosumukawo pupura achiti, zviro kwazvo Mwari haasi mutsauri wevanhu, nekuti kumashure akanga achifunga achiti Mwari ndiwe maJudha ega, nekuti vanga vagamuchira mweya mutsvene kumashure vanga vari vechiJudha. Uye anga ari muEdheni. Asi akati anzwa shoko ranga rabuda mumuromo waPita, mweya mutsvene ndobva waburuka sekuburuka kwawakaita pavari pachapter 2. Saka mweya mutsvene waburuka pamusoro pake, anopupura nemuromo wake kuti Mwari haasi mutsauri wevanhu. Asi chaitaura kuti haasi mutsauri wevanhu, aitaura kusiyana kwevanhu kwavanga akaita panyama. Nesusu pano tine kusiyana kwatakaita kuburikidza nenyama dzedu nemaberekerwe nekwatinobva. Asi tinotisanganisa mweya waMwari unopinda mukati medu. Mweya iwoyo ukagara matiri zviro kwazvo. Kugara matiri zviro kwazvo. Tsamba yataurwa nemukuru wandiri kutsika tsoka dzake pasi, ari kuti iri kuna maGaratia, inoti mabasa enyama nechibereko chemweya. Tiri kunzi mabasa enyama kutaura kuti zvinoitwa nekuda kwekuti ndiri munyama. Asi tinonzi chibereko. Chibereko chinobuda mushure mekunge paita zvinhu zviviri zvasanganiswa, pobva paberekwa. Saka zvemweya chibereko. Kutaura kuti mweya unofanirwa kupinda wosangana nemweya wangu. Ndo panonzi naPauro kumaGaratia, mweya waMwari unopupurirana nemweya wangu. Kunopupurirana kwaunoita ndo kunozobuditsa chibereko chemweya. Zvatinoita nekuda kwaMwari zvinonzi chibereko. Hazvisi zvedu, asi zviri kukonzerwa nemweya waMwari wagara matiri zviro kwazvo. Hatigoni kudanana isu pachedu nekuti takasiyana, takaberekwa kwakasiyana. Tinotovengana panyama. Asi kana mweya waKristu ukapinda matiri, mweya iwoyo ndo unobuditsa kudanana nekuda kwekuti wagara matiri. Shuviro yedu haisi yekuti tingonzi ngatidananei. Hatigoni kudanana kana mweya waMwari usina kugara matiri zviro kwazvo.
Saka zvandinoparidza panapa ndezvekuti kana zvichibvira Mwari achindinzwa, mweya waMwari upindewo mamuri kuitira kuti zvibereko zvemweya zvitange kuonekwa pakati pedu. Asi zvekuti ndingokuparidzirai zvakashata zvamunogona kuita, nekuti hamugoni kuzviregera kana mweya waMwari usina kukugarai. Nendini handigoni kuita zvinhu zvakanaka kana pasina mweya waMwari wagara mandiri. Tinogoneswa naMwari kwete kuti tinogona tega. Mweya waMwari ngautizare, ugare matiri, wogara nesu. Izvozvo ndizvo zvinoita kuti tigone kuita mabasa anobatika, tigonzi tiri vamwe mumweya. Rugare ngaruve nemi. Amen. Hazvisi zvekuda kwedu, nepekupedzisira hatizvitendi, asi tinotenda Mwari atigonesa akatizadza nechipo chamweya mutsvene, wobva wazara wogara matiri zviro kwazvo. Ndosaka muchiona kuti vanhu vakanga vachinzi vanoberekwa neshoko. Pane shoko rinoti rikaparidzwa robereka munhu patsva. Chiri kuberekwa ipapo haisi nyama yakaberekwa kare, asi mweya unoda kuti uberekwe neshoko raMwari. Rugare ngaruve nemi. Amen. Zvandasiya ipapa, Mwari ngaapedzise, nekuti nguva yacho ndoka yachira.